Ndivhundutsira chete iwe ha? Ndisivhundutsira. Unotasa neziso rero kuti mothers, ha? Ndanzozo wanga achitaura. Wazvinzwa ka? Ndoda kumbokubvunza kuti mune vamwe shamwari dzako mustreet rimwe dambudziko ratakanzwa rinonzi rinoitika. Anzere kuti vamwe vanhu vanogona kubatwa chibharo kana kumbonyikidzwa kumanikidzwa kungoenda pabonde asiri kuda. Zvinhu zvamati mambosangana nazvo here nyatsokutudza kuti zvakamira sei mustreet? Ini nangu handisati ndasangana nazvo, ndongonzwa kuti zvinoitika. Vanenge vachiti chii chinoitika? Ndiani anenge achimanikidza vamwe kuenda pabonde? Ndo zvandachitaura kuti kune vamwe vakatanga kuuya mutaundi kare. Ndo vanowanza kuzviita izvozvo. Bozi vanenge vachitora advantage avo vauya manje manje kuti isusu tisi tatanga kuya mutaundi. Saka vanenge vachimbonyikidza vasikana chete here kana kuti vanoenda even kune vamwe vakomana? Ndotombonzwa kunzi vakomana futi vanotombobatwa but kazhinji vasikana. Kazhinji vasikana. Une vamwe vawati vaona here vekuti vanopedzisira vazoita even vana vasikana? Ivo vari kugara mustreet vopedzisira vaita futi vana? Vatone 2 vandakaona but last year. Saka varipi nevana vavo? Apa ndichavaoni mazuva. Uchavaoni. Saka pamwe vakaroorwa? All right. Koko nhai Sauro. Yes, uchakamuka? Ndiri kuda kumbonzwa iwe nyaya yekuti vamwe vana vanobatwa chibharo vanombonyikidzwa. Wati wambozvinzwa here kune vamwe vakomana? Hausati wambozvinzwa? Saka ndiri kuda kumbonzwa kuti wati wasangana here manzwa mama vari kutaura kuti ivo vanoedza kubatsira vamwe vana vari mumastreet? Wati wambosangana here nemaorganization anouya achida kuedza kukubatsirai kuti upenyu hwako hunge huri hwakasanduka? Handisati. Ko John, wati wambosangana navo here vanouya vakaita sana mama vanouya kuzoti vamboedza kukubatsirai mustreet? Vakauya chii chakanyatsoitika? Makapuwa chii? Rubatsiro rwamakapuwa rwanga rwakamira sei? Akazhinji vamwe vanotouya vachiti kumba unoda kuenda kumba here. Isusu tisi tozoramba. Alright. But vanotombouya vachitivikira chikafu, vamwe vachiita sehembe. But isusu vazhinji haini nhangu handinyanye kuenda kwese kwese. Hauwanzo kuenda kwese kwese kwaunenge wadaidzwa ikoko kwerubatsiro? Sei usingadi kuenda? Because ndakamboendeswa kuhomu kumwe vandaishungurudzwa. Kuhomu kwacho vanga vakushungurudza futi? John, kwaunoti kushungurudzwa iwewe kudii chaizvo chaizvo? Imbondiudza kuti waishungurudzwa sei? Vanhu vangojaira zvako kutoda kugara. Vaita sei? Basa rausingagone, kana usati wagona basa haufanirwi kumanikidzwa kuti ugone. Kana usati wagona basa haufanirwi kumanikidzwa kuita basa? Wainzi uite basa rei nhai John? Pane zvimwe moves ekutoti hanzi simudza kana chinhu icho chausingakwanise kusumudza. John unotoyema nditya? Handisi kunyema, ndotaura. Yatiri kuyema. Inini moves ndaitoshanda. Waizvisumudza chii chaunenge wanzisumudza John chakuti unoti haicha handichigone? Kaunti watokojaira hako kunakidzwa uri mustreet John, wakutongoti chero ukanzi tsvaira apa wakutoona sekuti uri kumbunyika? Kutsvaira rikati hanzi tsvaira kushungurudza. Beatrice ndakaenda kuBeatrice Beatrice hakunaka, Beatrice kure. Taitoshandiswa zvimwe zvekutoti tazopedzisira tarongana group tikatotiza ikoko. Bozi tatatoona kutoti vanhu vacho vatotibata rafu. Bozi vanhu vacho munhu akatokudza kuti panapa pana mai vako kaunotoona kutoti uyu munhu atodherera. Sarega tiende. Aiwa John, une mastori unoziva. Hanzi panapa pana mai vako? Ndo zvavanenge vachitiita but mani mazuva anotangwara vachatite. Saka iwe ukanzi tomboti mama wokuti uya ugare kuhome, ungade here kunogara kuhome? Inini? Kugara chete. Vachikuti ubude mustreet kawa, unenge uchida kuzoita sei ipapo? Inini ndoda kuenda kuchikoro. Wewe unotoda kudzokera kuchikoro? Sure. Kona zvekuti hanzi mabasa. Ucha usingadi basa? Kushandiswa nzina kuenda kuchikoro, ndongoshandiswa. Toda kushanda rangu basa randinadzidza.
raunenge wadzidza but rimwe rekunzi ita izvi iwe usinaenda kuchikoro hautombodi zvako unongofila kuti ndendichiseenzeswa ndofanirwa kusevenzera ndi but John unoziva kuti chero isusu tiri kumba nevana tinotovati vaite ubasa kuti hanzi mwana aenda kuchikoro ana kusimushandisa kumudzidzisa patireva kutoti pane rimwe basa rekutoti unenge usingarikwanise unenge chitoda iye munhu mukuru wacho. Alright. Saka iwewe ungati chaungada kuti chiitwe kuti upenyu hwako husanduke chii pauri, because wachiratidza kuti zvekunzi kuenda kuhomka hausati wakuda, kuenda kuchikoro unenge wakuenda kuchikoro wadzokera kumusha kapa handiti hausati wakuda. Ndambotasa 3 years dzauri kuti ndichange ndiri mustreet. Support yaungati uri kuda saJohn ndeipi? Inini hangu ndoda kutaka ndambowana chitupa. Uda wana chitupa? Tozotsvaka zvangu kana basa rekuwana kana kusina kuenda kuchikoro. Mabasa ashaiki akawandisa. The problem yekutora chitupa chii? Chitupa ndakatobvira uko ndandisina kumba. Alright. Ko Sauro, chaungati rubatsiro rwaungati iye zvino uri mustreet ndiro rubatsiro rwauri kuda nderwekuti chii? Kuda kudzokera kuchikoro. Wodzokera kuchikoro uri kupi naye Sauro? Uri kumusha? Kumusha. Uri kumusha kuna gogo? Right. Saka Sauro, iwewe maybe pane vanhu vari kukuona iye zvino vari kuona chirongwa chino ichi, vanogona kuti vavoti vouya kuna Sauro kuti ngatibatsirei Sauro adzokere kumusha kuna gogo. Tikaona munhu anotifonera oti mangwana ndakuda unotora Sauro ndimuendese kumba, unobvuma kuenda? Zveshuwa shuwa. Unowanikwa papi pacho? Ndiri patotal. Ningori patotal? Zuva rega rega ndipo unenge uri? Wati total ipi yacho zve? Muna Samora na 5th. Alright. Ndo panenge paina Sauro. Iwo wati zita rako chero unonzani? Patrick. Kumusha wati kudombo shava? Kupi kwacho? Kwa pa showground. Pa showground. Alright. Ende apa pa showground padhuze dhuze Sauro. Saka uri kutadza nekudzokera kumba iwo? Kushaiwa mari. Kutoshaiwa mari. Panoita mari kuenda pa showground? So far zvasuzia. Alright. Tichazonyatsotaura tapedza chirongwa. Mrs. Maunga, muri kunzwa vana matambudziko acho avari kusangana nawo. Ndoda kumbodzokera panyaya yaJohn yekuti hanzi vanhu vanenge vakuda kungotiseenzesa. I think zvinoendera kunyanya mambotaura pekutanga yekuti vana in the end vamwe vacho vanopedzisira vakudi zvichinge zvichitovanakidza. Vanenge vachiseenzeswa here vana kana kuti matasks avanenge vachipiwa zvinenge zvakafamba sei? Mwana kana ari pamba achirarama panormal home anofanira kungoitawo zvinoitwa pamba kuti pamba pagarike. Hapana mwana angangogara mumba muchimubikira, muchimutsvairira, muchimuwachira, muchimusukira. Handizivi kuti basa ringanzi nevana vari pamba semazira amunoita emipamba samaiwo ringabva ranzi nevana ndashungurudzwa ndaremerwa munhu mukuru ngaaitewo iye ndisingaziva hangu kuti ringave basa rakafanana neripi. Chatakaona kuburikidza nekushanda nevana vedu ava, mwana akangogadzimara abva pamba ajaira upenyu hwemustreet, hauna restriction, hauna control, anongoita zvaanoda. Akada kumhanya kuna first, akada kungoswera achiputa ake glue. Chakaoma kutaura chokwadi, kumba hakuchabvumirwa zvinodhaka. Saka mwana ajaira zvinodhaka. Totora muenzaniso wemwana wangu uyu ane 20 years. Imi mungatendere samai kuti nhasi mamuona ari kuita zvepabonde nemumwe musikana, mangwana ane mumwe musikana, kana akumba zvese izvozvo hazvitenderwa.
Saka ndo patakaona kuti ndo pamwe pacho pari kuomera vana vedu. Anosarudza kutonorwa zvake nechando, achirarama upenyu hunorwadza pane kunogara upenyu hwekuti ari mumba muna mai kana muna mbuya kana muna baba mukuru, atingati vese vasiri vabereki vanoshungurudza. Pane vamwewo vanochengeta nherera, vanogara nevana vasiri vavo vachitongovatora sevana vavo. Ndambonzwa mumwe mwana wedu achitaura kuti akamboendeswa kuhome akanotiza. Imi makamboenda kumahomes. Kuhome kune basa rakanyanya uoma here rekuti mwana angatize. Anditi ndokodzero dzavo dzinenge dzinoobservwa kana vari muhome. Saka chatakaona ndechekuti vamwe vana vedu kana angojaira upenyu hwekuti nhasi akabata bepa remachips, nhasi ane dhola rake, kumba hakuna zvese izvozvo. Tamudzosera kumusha. Kumusha hakuna zvese izvozvo. Kumomba achatodi kuenda. Kana ari musikana achatodi kuenda utsime. Akanzi enda utsime atoti atoshungurudzwa. Saka ndo matambudziko atinawo pavana vedu. Yes.